muchimodi rumba beat rova muta nhasi ndakanya muchimo hey nhasi ndiyazvipenjera aunana zvimweni rofara madhendera namadhendera hane pai wodzumbururi hane pakanjera fm 103.0 vamwe vari njerere ndilondon heda nda uita hani no ndione vari mberi pesi ndione aunana zvimweni nda apa zvinonditori ndivonyini nhasi kambekanya muchimo ya njerere rumba beat 103.0 rizori ndivonyini nhasi vari kanda hane papa nduri dzakasho uyu ndi mwana wa chitichi zvakuti kuti mwana wa chitichi vatu vanji vamudiva ndi hayani apa zvakuti kuti so muafrica mako nanamo kavadhodhova mwana wa chitichi chanjerere fm muafrica mako odanganama vadhiva ara ndisina mistake ndihane vala vori vaneranga uri 1 2 dosh 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 vatashasi vanjera fm kari dhovarumerisa hapa kari dhovarumerisa home africa mako vahonanepa nduri dzakasho vamwe vozviamba vosai vari vochigomboza vahone hapfina vome africa mako vahone kari dhoita hezviri dhoamba navo vome africa mako vahone hanepa kavafonere njerere fm zvino he vome africa mako nda kavadzori kudza hapo vone hezvi zvamuzika hezvi zvoimba izva zvinoi vone vona albamu ngana muafrica mako una album za 9 ndikarinyana kaindastry ya muzika chotoma ndivahumbudze uri muafrica mako uko wana kala amasiya ngehamatsila so shakola manakanaka nesa shoti chitu chini ndiona uni muafrica wana rahone maranga ubebho kala mozambique so zvazvino mudhu wawe ukuwana rahamatsila ndikarenyana muafrica mako odha apa namusi angodha kutoibvimisa aete so odhana vakara umwe he abikiwa hone kuti asvike apa une ava hone so he avachi kuerechedziwa hone mafungo amuzika namusi ova mudzura chidhuro wa lire Limpopo International Rumba Entertainment ndi hapo hune zvino mushumo wa muafrica mako ndio otanganya vaimbi sahezvi vovudziwa upfi rikodhova na dictali huru hapa njerere fm rine dwa lotanganya vaimbi vote va muzika wa chingondo namusi rodheranga manda zvone kuti rivadhivadze uri rihone rikodhoita zvithu zvine satoya zvaiteya hapa vhenda lote south africa lote kudhova kuita zvithu zviurwani richikotikana na njerere fm so nda vome africa mako iyi zvikoamba uri vone ara vamudzura chidhuro waheli chigwada chinochi vanokwamba chono lire ichi chigwada chino chinobvi lire chototanganyisa vaimbi vapiyo navapiyo zvavudhivudhi hechi chigwada chotanganyisa vaimbi vamuzika wachingondo pedzi vaimbi navasiki vamuzika wachingondo ndingazvo namusi vakuwana madhendere odzuranga chavo namusi hapa kanjerere fm ukoitea imwe dhiva zvakare ine ayatoveteka chimwe chitichi izvo ikuwana rahane papedzi zvichikuambori njerere fm vatecheresi vavorine vana mashudu mahurwanesa ende zvithu zvine zvidova zvikoitiwa hanepa kana njerere zvine zvikwambori kariterere radhiyo rinotipinesa nga zvithu zvine zvikopulaniwa uri zviitiwa hanepa njerere ndizvo zvino vomuafrica mako iyi ara ndisikokhakha iyi vone ngandlela ine ndavadhiva ngayo iyi kavadhohumudza vatecheresi uri vone zvila kachigwada chavo iyi vone vari dhachiridzo chipiyo muafrica mako ka bhende yawe nevimofire big machine ndiridza katara dzote mara ine ndaifunesa ni bass guitar iyo ndiyo ni katara ine namusi
fara ndi azvifara kufara katara aranda ya stage ndisongofara yo katara atitipfi zvavudi Vom Afrika makwe. Ridova richipetsa nyambedzano yavo ritomerite hezvi.